indakaita mhiko dzangu ndikatarira awanikwe. Saka iye anopikisana neni achipesana neni achiita zvevarume Tariro. Azviiti akawanikwa Tariro inini zvangu hachafambi zvakanaka. Hazvifambi zvakanaka kana. Zvamakatoona izvozvo ndochokwadi chaicho. Mweya unogara pamunhu kana pana mai wacho. Uroyi mweya wekuti masikati ukavabvunza kuti muri muroyi kai munonzwa chira kuti handiroyi. Asi mweya wacho kana wauya zvaungotaura mweya kana wauya unokuitisa zvese zvaunoda. Kune mubereki here vangava baba vangava mai vanoroya mwana wavo? Zvakatowanda kana achiroya unotozviita. Zvakatowanda kana zvandiri kutsanangura kuti mweya kana wauya hauzotiba mwana wangu ndekuti vane vamwewo vanenge vachiitirana navo zvavanoita izvozvo, saka vanenge vakuda kudzorera zvijana. Saka manzwa achitika ndakadya mwana wangu mucheche ndiyo andakaita akasimbisa zvinhu zvavo.